Sarura Kids. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids. Apo tinodzidzisana ngano, tigotaura nyaya, tigodzidzisana zvakare zvinhu zvakawanda pamusoro pehupenyu isu vanhu vechiShona vekuZimbabwe. Nhasi ndati ndimbokuudzaiwo pamusoro peHukama. Hukama ini ndichikura chachiri chinhu chiri nyore sokuti taigara mazviri, taizviona mazuva ese, saka zvaiva zvakatirerukira. Asi kwamuri imi vana vechidiki, ndakazoona kuti zvinotonetsa mufunge kuti mutsanangudze kuti hukama uyu hwakamira sei, sokuti tinoshandisa mazwi mamwe chete panzvimbo dzakasiyana-siyana achireva zvakatosiyana-siyana. Ndisati ndaenda kutsanangurirai pamusoro pehukama hwechiShona, ndoda kukuudzai kuti muZimbabwe mune marudzi akasiyana-siyana, madialects. Munotaurwa Chindevere, munotaurwa Chitonga, munotaurwa ChiShona, munotaurwa Chivenda, munotaurwa Chivemba, munotaurwa Chimanyika, munotaurwa Chikaranga. Mune madialects, matauriro akasiyana-siyana akawanda. Saka vanhu nevanhu zvichienderana nedialect kwavanogara vane mazwi avanoshandisa akasiyana. Semuenzaniso, muchiShona isusu, munin'ina wangu wechisikana ndinomuti munin'ina, asi mandau anoti tate, taita vanoti taita. Ini sekuru vangu, vana vangu vanenge vachiti kuna baba vababa vangu sekuru. KuchiNdau vanoti bambo. Hatiti muri kuona kusiyana kwazviri kuita. Nokudaro ini ndoda kungokutsanangurirai ndakatarisana nemashoona, sokuti ndikada kuti ndipinde kuti zvinotaurwa muZimbabwe yese, zvinotoda bhuku kaizvo. Makore 3 tichizvitsanangura, sokuti Vatonga vane matsananguriro avo, Mandau ane matsananguriro avo, MaZezuru ane matsananguriro, Mandevere. Hazvire kuti hukama ihwohwo hunenge hwashanduka, asi mazwi avanoshandisa atinoshandisa akasiyana. Nokudaro isusu tichangotaura pamusoro peChiShona zvoga. Tichataura ChiShona chete. Mamwe madialects anozowedzera achishandura vachiisa mazwi avanoshandisa munzvimbo dzavanogara. Saka ndofunga mazvionawo kuti hukama hwedu paChiShona hwakapfekerana hunonetsa kutsanangudza, asi ndichaedza nepandinogona kuti ndikutsanangurirei vazukuru vangu, kuti muzive kuti hukama hwedu hwakamira sei, kuitira kuti tigoramba tichichengetedza tradition yedu yevekare.
hazvireve kuti kana musha wakakurisa ukama hwapera. Aiwa kana kunyange musha ukakura ukaita sei, ukama hauperi, hunenge huchingovapo. Chinenge chichingoda kuzivikanwa isurname, zita redzinza. Surname inonzi dzinza, zita redzinza. Vanhu vanenge vachifamba kwese kwavanofamba vachingoshandisa dzinza ravo kuti isu tiri, tongoti vekwamudzimurema, musha kwaamai vangu, vokwamudzimurema. Munhu wese anobva ana komene mudzimurema. Dzinza ndiro rinenge richishanda sekuti manyakare misha yedu yaive yakakura chaizvo, saka neukama hwedu hunombva hwatambarara. Zvakare chinyakare vaive nepfungwa dziya dzokuti kukura kwemhuri kwakanaka, sekuti uchawana vanhu vanoshanda mumusha, uchawana vanhu vanokubatsira kana pakuchembera, muchaona vanhu vanodzivira musha. Saka zvaive nemaadvantages azvo zvekuti mhuri dzikurisise. Asi mazuva ano yaimwe nyaya, ana baba vantu vakatanga kufunga kuti kuita mhuri yakakura yato expense. It's not wealth anymore, it's actually an expense. Sokuti vana vakawanda, kuvapfekedza, kuvaendesa kuchikoro, kuona kuti vagara upenyu hwakanaka, kuvaitira zvese zvavanenge vachida mukati meupenyu hwavo, hazvisi zvinhu zviri nyore. Nokudaro mhuri dzedu dzakuenda dzichingodzoka dzichiita duku neduku neduku neduku. Vamwe vanotoita vana vaviri votoguma vakadaro, vamwe vanongoita mwana mumwe chete votoguma vakadaro, sokuti vanenge vachizeza kuona kuti aiwa, toda kuti tikwanise kupa vana vedu zvinhu upenyu hwakanaka hwekuenda mberi. Zvasiyana nemanyakare apo vana vakanga vasingaende kana kuchikoro, vaingovaka misha yavo vari mumusha imomo, vaiva vasinganaka, vasingambofunga zvokuenda kana kubuda munyika. Vaingogara vari munyika imomo, vari pamwe chete, vachigara ainzi maclusters, semhuri imwe chete iri pamwe chete, vachingoshandirana vari pamwe chete. Saka pari nhasi tinombogumira ipapa vazukuru vangu pamusoro peukama hwedu. Muchirongwa chinoteera tichatangira pavana vaya ana Farai naChipo naMaria naJohn. Toona kuti ukama hwavo huri kunopindana sei pavanenge vachienda mberi. Aiwa, tatenda nekuteerera kwakanaka kwakadai. Tatenda. Thank you.